Right, kusangana watu kuita zvekare pano paDherare 263. Tisati tienda kureka, tisati tapinda munyaya dzedu dzizere dzandauya ndakabatira muzuva ranhasi. Inyaya yaAngo Saint. Ango Saint vazhinji vanoziva Ango Saint vanoita zvekucreata content pano paYouTube. But vawirwa nedambudziko rakaomarara. Ango Saint vanozikanwa vari munhu ane tsitsi nevamwe vanhu vachibatsira nezvekudya nezvekupfeka vachipa vamwe vanhu, asi vawirwa nedambudziko iri. Pane young couple yakaenda kuna Ango Saint ichikumbira kuti tikumbirawo pekuti tirare minapo tiwane chekudya nepekugara. Ango Saint vakavatora vanhu ava vakatanga kugara navo mumba mavo Ango Saint mavanogara. Zvisinei, Ango Saint vanhu ava vanga vaine wiki vachigara pamba paAngo Saint. Ango Saint vakaita wiki vakabuda vachienda kubasa vakadzoka manheru kuma12. Vadzoka kumanheru kuma12 wakawana ari Machira chete, young couple iya yatiza, mukomana nemusikana wake vatiza. Kutiza kwavakaita dai vakatiza pasina chavakatora mumba maAngo Saint, asi vakaba laptop Samsung yaAngo Saint ne$1,100. Mari iyi yanga iri yekubhadharirawo mwana wechikoro anga abva kunyora grade 7 arida kuenda form 1. Vakabva vaba 1,100 ndo cash mari yavakaba nelaptop Samsung. So kutaura kwandiri kuita, young couple iyi iri kutsvagwa. Pane vari kuvaziva, vari kuziva mapiki evanhu ava vari kubuda ava. Ndavabati Ango Saint panhamba dzandaisa pascreen dzakanzi Saint TV. Tibatsirikane nekuvabata kana kuripota kupolice station. Ndichikutambira zvekare pano paDherare 263. Kana uchiri munye wanhu, subscribe mahara wetena on the notification bell. Zvinozobatsira kuti iwewe urambe uri updated munyaya dzemavideos, munyaya dzemaupdates. Yendo nozvo muzuva ranhasi nyaya yakaitika kubhindura yemurume iye ane 45 years. Murume uyu anga akarorana nemukadzi wake ende vanga vane makore vese vachigara vese, nekuti pamarriage yavo vanga vaine mwana anga ave ne13 years. Murume uyu nemukadzi wake wanga akarora vakazorambana. After varambana, murume uyu akasara achirora umwe mukadzi. Ipapo ndinoblame futi mukadzi uyu akaenda uyu wekutanga, first wife, muridzi wemwana. Unozosiya seiko mwana wechisikana achigara nastepmother? Munobhiliva here kuti vana stepmother vane rudo kunze uko? Handizive kufunga kwevamwe vanhu kuti vane rudo, but chakuwana ndachokuwane une mwana wako. So zvisinei, murume uyu asara achitora mumwe mukadzi, vakatanga kugarisana, vakagarisana zvakanaka, mune zvakanaka. Zviri kunzi mukadzi uyu akabuda, vanhu vastepmother vachienda kwavakaenda. Murume uyu akasara achibata chibharo mwana wake biological daughter ane 13 years. After ambata chibharo akamuchikidzira zvikanzi wakangotaura ndinokuuraya. Mwana uyu akataura kune maneighbors kuti ndaabuswa nababa vangu. Pazvakazikanwa kunzi vakaabuswa nababa, mwana uyu aabuswa nababa vake, vakanoripota nyaya iyi kupolice station. Murume uyu akabatwa akapiwa 30 years mujeri mushure mekunge aripa mwana ane 13 years. Ndinokumbirawo nditauridzwa tinofunga mucomment section ende mwana wake. Ndatijaje nyaya iyi kuti murume uyu anodhiserva makore mangani mujeri. Imwe nyaya ndakabatira muzuva ranhasi nyaya yembinga inonzi Georgeman Chivayo. Georgeman Chivayo. Vamwe ndo vari kuzobudawo pasocial media vachiti munin'ina waChivayo. Hatizonzwisise, but hanzi Georgeman Chivayo ndio surname yake. Neshamwari yake inonzi Ayanda Brain. Ayanda Brain ndewe kuSouth Africa. Georgeman Chivayo ndewe muno muZimbabwe ane 33 years. Ayanda Brain ane 20 years. South Africa. Zviri kunzi vabatwa vane gold rakabiwa rinoweta mari iyo inosvika 3 million US. Aiwa, maZimbabweans vari kuzvinyanya. Vazhinji vachiona vari kuenda kuSouth Africa vari kunoita zvekuba. Musi pane muZimbabwean akademburwa zvigumwe mushure mekunge abatwa futi kuSouth Africa achiita madhiri ekubira vanhu. Yambiro yandinopa kune vari muZimbabwe, kana wafunga kunotsvaga basa kunze, waudzwa kunzi kuSouth Africa kune basa, ziva pauri kunosvikira, nekuti uku vazhinji vari kuenda kunorobha vamwe vanhu vachishungurudza maZimbabweans vachivabira nekuponda. Semunhu akademburwa zvigumwe musi unoyu kuSouth Africa anga abatwa achitobira muZimbabwe. Ndinokumbira kuti zvandinofunga comment section pamusoro penyaya yembinga yabatwa ine gold re3 million. Ringe rambobiwa hawo hatizozvinzwisisewo hedu. Ndataure zvandinofunga comment section pamusoro pemaupdates andova nezvawo muzuva ranhasi. Much love.